Songa mkono wangu. Wakati wangu sita. Saba adaru baka ada jo kugara mangwa yabaka gara usugara mukadzi. Asi ndakazona kuti neti. Mukadzi wakati vachasa azoka kumba kwangu. Ndikati kumadzoka ambuye wakadii kuti makamuita sei. Madzoka zvanzaiwa natina chipfeza kuizvo. Ndakumuita zekuire nasiku maita vana vatatu. Nenguva yamagare kuzovafamba sei. Nyika zhinji, nguva zhinji yakawanda nendisipo zvakupaipa ndomunhu unofamba uri masambo chitsvaga tsvaga. Kana maendo vanhu vari kuuya. Ndichibvunza kuna mai ndikati mwana uyu inda zvanzaiwa nekwashari kuti inini pekutanga ndakangezvishoko kuti ngwashari kuti ndikudura ndainaona mwana mukomana. Tikati aiwa mwana mukomana pakide pamunoita kuti zvanzaiwa kuti mukadzi wanga rinoita nasikana chete. Nachidati mwana mukomana ndikati aiwa vana vanobva kuna mwari. Ishoko rakatenderera kwazviro. Ndikati anoproblem. Tazoona mwana auye zvishuwa. Zvakawanda ndakwanisa kuzovhunduka naye chinoita ko ambuya vanoramba vari panapa zvoita sei. Vanza varikutuka handina kuita sei handisina rugwaro rwakanaka nemurume wangu. Ndikataura ndikati aiwa asi shoko manje kana ane chichemo chaanyina chinokwasha anoenda kunasa kuti mwari sadombo ouya neshoko kana tikati kutadza kuwira nomumba kana pane zvakutadza kuita something ndanokutipira isusu kuti zvakadai zvakadai. Kuti pamasvika patinzwi kuna iye vamakamhangarira sonze zvirikutaura tezvarawa kwezvo amusure mama ine mukadzi handina kurapa mukadzi wangu nekuda chaizvo mukadzi handina kurapa nhau iri kunetsa mumba mangu nemukadzi wangu imwe chete. Mukadzi wangu tine nguva yandinoti mukadzi wangu tokurukura mukadzi wangu ibatsirowo kuva ndipo bonde. Mukadzi wangu anoramba murambiro waanoita handipinduri. Ndofunga kumubvunza kuti pamwana uno wandikabata uno asi unokupa akandipo kundikana handina kuti ndo chichemo changu ichocho. Ndakati ano madzimai chitarisai muone handikwanisi kubuda munomba ndokudai. Saka chandikukumbira inini ndikukumbira umhenda kumba kudorayirwa kuti ndizoere kuti murume unondinyima bonde ndiri mugumbe ziri chete ndomuguza kudaro mudzimai ndipo bonde uramba uchiziva hapindure zii kurwadza kwazvo. Ipapo nechichemo changu ndichiponde ndonyimwa bonde nguva yanemuchidoko. Saka ndoza wakamutimbodorayirwa chokwadi izvozvo chete. Mukadzi wangu kana akarayira uziva izvozvi tinosvida tienda tese handina nematambudziko ndiroro. Asi patatangadaro waita kunge wo wakatorerwa mukadzi uchiti patakobvunza dzekuenda kunogara nevanhu ukati vari kumba kwavo uchiita kunge waita kunge wakatorerwa mukadzi vati nanatezvawavo orati zvisinei ndo nyaya wakaita anorayirwa wakamenda naye kuna atete kwatete. Ndakasvika asi kuna natete wandikasvika ndikwana nasisi sisi ndakavataurira kuti ndodambudziko rinomba mangu ndobva vati sisi shoko ravakandipindura havasi muno sisi vandikataura naye vakandipindura kuti wakaona achinetsa mwana emendese kumba kwavo handisizvo izvo hazisizvo izvo handina kuendesa nguva yacho izvo wakazombotyora kanogwazoendesa ndaona kuti zvaakudzokoroa. Saka umwane nguva yakati usinga kuti nyimwa bonde kana mwedzi unokwana tiri tese mugwedzi ndiri murume wamama amena amai zvikutaurwa nababa izvi zvikunzizoni amati mimiita makawira sanza kwapamei makasiya ririko kasadza koenda kuzonyima murume bonde vamukupikisana napo zvangu hapana zuva ranonzi ndakambonyima bonde kunyepa ndekuti mwedzi uyu kunyepa asi kuti iye kana iye anenge ane zvaanenge akuita ndoona nemaeksheni ake anenge akutamba zvakandidzosera kumba ikandidzosera kumba ndichidzokera kumusha kwako kunorapiswa dambudziko rako nokutanzoenda kupiriyodhi mazuva akawanda. Saka ine ndamboshingira ndaneta kugara nedambudziko rako nokuti inini ndiri murume magezi raunoita akanyanya. Saka enda kumusha kwako mbonofamba wati mimi mnyanya kugeza zvakanyanya. ndinoenda kumazuva akawanda.
Ubona isitande kira taurira ndare chokwadi kugadzirisa andije. Amadu kunzwa zvidara mukadzi wako izvo. Atara ndo wakamudzosera nenyaya yekuti kuti anonyanya kugeza kuenda kuperiod zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa zvemazuva mangani? 5 days. Mutaura kuti mutaura adzimai venyu. Madzimai vari kutaura ndizvozvo, asi ine pane kutema kwavo mambo ndikoko kwokuti nguva idzodzo ari kutaura kuti nguva iyo anenge ari kuma-MP, asi inini nguva zhinji nomuti ndipowo achindidima ndoshona yangu pandiri kwavo pakuti ndinenge ndine nzara kubuda kunze Saka nokupira munhu ari kuperiod. kwete kuti ari kuperiod akachena kwete ari kuperiod. Aiwa, iye munhu anombokumbirwe mumba mune makumbirana atinoita haasi cheukuwe papo unozozimara wataura kumbira pane dhii wonzi kana unyatsoita manyingira wakaita uchatanga kumuona anogokunyimirei ona iwo unotoziva kutoti weakness yake iri papi ona wonzi mukadzi wako wawane vanavo vatatu ozotanga kukunyima nhasi nekuti sezvekutaura manenge manyenga kunzoko hatina kana mukadzi wokunzi nenzara inandinga ndakatora ndokuda mukadzi wangu taitakatora ngomba handina ndokuti nenzara nenge handinanana ayakutora handina wakamuroora so angazvakanokumangaira kuti one battery taurira naye muchiwirirana wozvikapa maoneko chikudyira kushonga ona because kana auti nzara apa ionekwa akadya iye asina kudya kushonga manje mona zvinova zvanetsa but zvisinei asi pana atatu akomana apa akarorere hana akarokeka azvinyembero ndinezvashomo ndikabvisa aiwa ndopaanokwanisa tezara musaite hasha pamberi pamambo handiti wozi zvakatikwa panapa ndokunga nhima imaka akati mabondera maus achidamba inzwai hazvina basa kuti mina chidamba watinoshanda naye handitika tipei hundu abuda ndesaka abuda because makada kuti itaridoso hatiwirirani ipapo handitika tinohada kutiurai maona imwana yacho takataura kuti munhu unotaura kana ndingenda kuda kutaura maona ndimakatike here zvakanyorwa aiwa kana matomboti tandachipota ndimubvume maona musikana wakanhonga 150 angari machi alright zvisinei saka angasarirwa parusambo ndo paangasati abhadharwa pazhinji pachena akatombobvisa anga parusambo ndo patikuona palisti yenyama kanyora akuradza kuti parusambo ndo paangasatanhiri asi wawangwa vacho 400 parusambo mwangu wakatochivise hati zvisinei shamwari wangu wakadikiri nafu ungade wangovavarirawo kutsvaga ndikiri mari yange yakadiwa nachirwere wakwei
but zvisinei wakambomira but hazvisizvo zvinokupa license yekuti uningirine mukadzi unotaura naye mune zvakaita sei zvakanaka muchiwirirana wakwana achiramba panoratidza kuti panenge pane chikonzero chinenge chaitika tsagai kuti chii chaitika mogadzirisana pachikonzero ichocho chamatadza kuwirirana kwete kuti mozosvitsana kunana baba ukotanga kunzwa zvinhu zvinenge mayatazi zvikuitika mumba. Unaona baba wakatakura vana vaviri vana rugarana navo ndinogara navo umwe anoenda kuECD mumwe anenge ari pambona zviri basa risi kuenda navo asi mutemo unoziva zvaunotaura munyaya yevana vanofana kugara naamai vana ngatindogara navo kuti vana vangatadzikira chikoro noda kweizvozvo vana ndinofanichigadzira zvinokuenda zvavana pamusoro imamo handikuona kunge zvara vari kunyanya kupinda panyaya dzevana zvese kugeza kwekutaurwa nemwanasikana kwaanenge akunzwa mashoko kubva kuvabereki vake. Vabereki vemwanasikana vanenge varuda mwanasikana wavo stereki, ndo zvinenge zviri kukonzeresa nokuti dzimwe nyaya dzaakunzwikwa apa zvebonde zvechii hatuna kunzwi kwanate zvara izvozvo ende hapana kana nyaya apa kana nzvada kuvatarisa. Ndaifungidzira kudai vambovasiya vana ava kana dai kuri kutama chaiko vagara chinhambo kwavo vega, vabereki vanenge ndo vari kukonzeresa. tatenda kuti munyatsoteerera nyaya padzinenge dzichitaura nokuti semanzwiro atazviita hameno kana pane vanzwawo tanzwa iye atotsidhirawo murume wacho achiti ndini takaita kuti mukadzi mbodzokera kupi kumba unorayirwa. Ndaona chikonzero chavazowirirana ndechekuti uyu murume ati hanzi uri kunyanya kugeza stereki pazongoita kakutendereranwa asi nyaya yavo iwani akadzorerwa uyo ari kuti ndekuti Nemabondo uyo ari kuti kunzi ndiri kunyanya kugeza muona nyaya yavo iwani asi nyaya yainzi kuenda naate zvarara kana ndavagare chinhambwa abereki votaramuka manzwa baibai mazite zvara vati ndakapiwa hanzi chi tsvakirai kuno chete asi listi munaro kaipapa mari unowa kuti akatisaurwa nerusambo handinganyanyo padudza hangu kuti mazite zvara pamusoro emambo pamusoro emachinda pamusoro emadzimai pane vose vari mudare ini ndichiona nyaya iyi kai ndiri mumwe munhu akatombobvunza nezvayo. I think kutanga kwaApril musikana atonenguva akadzoka kumushoro tikatombotuma munhu kuti ayi kwanga kuchiyachi munyai kana kuti tete vanobva kupi kumurume tinzwe mativi ese takabatana akaenda nasisi vacho apo panoto nezvizhinji zvakavanzika zvisiri kutaurwa nemurume uyu zvaasiri kutaura zvekutoti mumba zvekuti ini ndiri baba asi ndakupindira panyaya nekuti nyaya iri padara panyarwa panotaurwa chokwadi. Murume ari kutoti mukadzi wanyanya mabondo ndiri kukusema ari kutoti wanyanya mubvunzo wangu wapa kuti murume uyu akatora mwana wedu akadai here ane miri wakadai here paakaita wana 3 yavese ava anga nemiri wakadai. Ndo mubvunzo wangu kuti murume uyu akatora mwana wedu here ane miri mudiki but akatora mwana wedu ane miri wakadai here paakaita wana 3 vese ava paakusvika kuti haiwa uri undibaya nemabondo ako. pamusoro emambo aya mashoko anobva mukana manga kutoshamisika parupa handina kuzvitaura zvaandizisiwa azvinzi akatezvarana handina zvitaura. pane pandakaenda iko nemwana angauya kuweekend ndakudzokera naye kuchikoro kuseni akataura muromo yakati madzikira waita enzara ndinayo zvangu but ndikuchienderamba ndichienda pabonde nione maperera waita azvichaita nokuti bonde rinoda vanhu vese makagwinya kutoti wakapera zvakaitezvo saka ivo vakazonounzwana maka izvozvo zvimwe kautaure zvamunenge maningirinin umangoti zvese zvawaningiri nobvamanya kunana baba ndosaka kavaenzwa iya muzukuru ndosaka vakuzozwa vanhu vari kutaura kuti ana baba vari kuzopinda pavasingafani kuita sei
wezi dzimwe nyaya dzese kana dzekutaurwa dzemabonde nechichi nyaya dzekuti maifana dai makadzipedza kuri kupi kuna natete nanasekuru ona ana baba chavo chavaizongoda kuyauzira pfuma yavo vane kodzero kuyazoita sei kuzoireva mukwacha akagarisa anonzi unombomugogodzera but izvi zvepabonde nechii hazvisi zvokuti anatezvara vangazive vanotarisana sei maona imimi zvimwe ndezvekuti munosefa wozi pakutaura kwamunee muchiita nana baba wabva wavenga chi mukwasha ezvezvi vanenge vangomuona havazorespektana sei papa parespect chaichatonetsa maona sai teitarisira kuti kana kuchinhingirikiti aurai tinomukunosina kutaura pamusoro itange pamusoro tichitarisisa nyaya iyi nevanhu variviri nemi maitoda kunge nhau dzenyu makadziendesa kunana atete venyu iko zvinezvi imimi mukuwasha mune vana vatatu but muri kusanganisa atezvara venyu kumazwi nemashoko asingafanirwa kunge achinzwikwa naatezvara venyu ndichikuonai nekugwinya kwamakaita kunzoko kuri kunakidza zvekuti tikada kukusechai pamwe munotori neumwe girlfriend akadarika miwo mukadzi wenyu asi nepfungwa nendangariro mukadzi wenyu adzikira izve zvari kuyamwe kufunga kunodzikirisa munhu maakumusema moti mabhonze zvezvi baba vake varipo asi chiero chakanaka dai manga muri uri mwokuti uri muzukuru wangu muromo wari kutaura unotoubhadhara ende maitopinda mese kurume nemukadzi maakusvika kuti atezvara tibata havana kunyatsoita mushe asi iwe nemukadzi wako hamuna kunyatsoita mushe ndatenda hangu azvizo hani mese muri kuti hamunaita chii mushe tingokubatsira mubviri nemunin'ina akuti mukadzi aneyambonda tarisa spacing yevana avo anowana nguva yekupfumvura nguva iyi nechikafu mwana kura komwa okay aiwa pakudo kuspace pakuda kuspace akupanani wozi wakarovera gwera mberi zvechiva mukadzi abva akadikiriki akadzura mapointi zvezatoyamwa izvozvo pamwe pawarutaura kuti ari kunyima ukutoda mumwe mwana zveshuwa unonyimwa vanai vana venyama pamusoro emamu pamwe aungondiroverera baba vakati kuti ndifare mumba mangu nge mukadzi wangu aine mimba kana asina mimba hamuna mufaro kana zviri zvotaura pambi pamama chatinokudaitola nimugare zvakanaka uyu mwana uyu wakamuchengeta achaita miri kana wachikwanisa kumupa chikafu chakakwana bonde hatirota kuti munhu asimbai asi kugara kudya zvakakwana ende kudya chaiko hakusimbisi asi kuti pfungwa kana dziri dzakagara muche munhu anosimba saka tikukumbirisa kuti aiwe endai munogara zvakanaka imawatezvara nhungu zvinorwadza kana mazvinzwa seizvozvo asi gadzirisai mwana ndewenyu muna hanzvadzi dzenyu muna kana atete varipo vanogadzirisa mwana wende kugara zvakanaka nemurume wake ndotenda changamiri inini sekutaurwa namboite kutanga uri pamazaunawana ndakataura kuti une chichemo chauina chomubara saka chichemo iwe nechaneuya sekuuya kuzorora kwakaita mwana wakauyonaona kana ndatete vako kana nzvadzira isi kutaura chi munyaya iunaye munyaya yakataura kuti hote ndomu ndiri kuuya asi pamwe 2 days kana a day munyaya yakasvika chiti taunyaafona ati handikwanisi kuita kusvikira kuti sogadzisa nyaya iyo
Saka ndakabvunzwa vamwe vandikubvunza nekufamba yaikadai kuifambidzwa dzaiwa nyaya ichi kusanitsike ende kudarika nawo ndovanokwanisa nokugadzirisa nekuuya nemusanganiswa nemukwasha achitaura nyaya yake paakatadzirwa nemwana wake nepana kamutadzirwa saka takaunza taikwanisa kunge kwese kuti akabva magona kwasha tana way forward uri kutaura kuti mukadzi wako uri kubuda infinity chitiudza pamberi pamambo mhuri yako anayo makagara iko baba chitiudza kuti chii chawauda kuita nemhuri yako auchada atetera darekineti ubva taurigadzirisa tichibva tagadzirisa ipapa because munozopedzera because amori unoziva kuti kumanikidza munhu pabonde inotokutomhirizhonga kuti kana taakuita zvinotokuendesa kujeri chaizvo nekuti yane marights ake mukadzi uyu hazvire kuti kana anzizoniwa mukadzi wakuita bhiza ona munhu ane marights ake asi munofanira kuwirirana muenda pakati muchionesana murudo ndo zvinei zvikurudziro kwete kuti aiwa ndini baba ndini musonza unofanira kuita zvandinoramira mutumbo ndiani ona kuti inini ndini dewa tongai moyo mushina unajusu saka shuti atetichita vanhu pekuti musasvike pakuzomhirishongana ona because kutomanikidza munhu kuenda pabonde kutomhirishonga kutomudzvenyirira pamarights ake because pamwe paanenge achiramba pamwe anenge achirwara pamwe miri yake anenge akaneta pamwe atobva ari kubva akaneta pamwe amaenda kuhuni kana kutsimba akaneta iwo pamwe wadya mushonga ona saka zvese izvozvo zvinoda kuti muchiwirirana saka isusu tada kutotiudzawo pamberi pedare iyo zvautataura kana asingawirirani nazvo mukadzi wako because taakutokugadzirisai pano vasadare vachinzwese varume amwe vanenge vachipindurawo pamusoro yemambo inangu mukadzi handinazo ndataura kuti mukadzi handina kuramba kutaura kuenda kunze kuti mukadzi ndodzokera naye kumwe mukadzi handina kuramba kana ari repi chapazvishupano waita zvakanaka makudzokera kumba wodzokera pekutanga maiita romance kuti muzosvika bonde but aparoza panobva kuitika zveginya papasina kunyengetedzana saka todzokera muchano yataigweita pekutanga patakaita mhuri yese torarama zvakanaka tichitaurirana tichinyengetedzana upenyu hwopabva zvakanaka ndezvo wazvakaona mukadzi aramba unoenda munogara panyava ndogara pazonde apa kuenda panyava porisaka kana chokoleti ona kunonyima unotsagoka machanels ekudina zvikutarwa nevakura kwete nongobva kwauri kubva zvako aiwa kadinya mazvinzwa kamani nana baba hanzi mwana mukadzi wangu noita sei ndikudzokera naye atutenda turuba bebedani ndinoti ichokwadi ndatenda chaizvo kuti yani chini nemukadzi wake kurarama kuita mwana wangu nekurarama kuita mukwasha nemukadzi wake ndikuita kuona ndikuda what of things project chikuratidza kuti zvishuwa mukadzi wangu ndikuita ndikumuda nokuti kuno kuti tikatite raba kuti zvazvifure nepakati pedu zhinji kuda kuti tiratidze kuti pane vana vatatu haya izvozvo tiri apa tirikutaura zvedu ureta atutenda apa asati apedza
list yakanayo tichitatana kuti chizoenda palist yake kuti apa tachigoti atapura mukadzi achienda iyi list yake anayo. Saka iyi wati kutora mukadzi wako apa list yako unayo. Palist yaunayo chii chawakuitawo kunani natezvara kuratidza kuti hazvizi pedza kana kuita sei but wakabhodzi so something chokuraudza kuti aiwa ndikini pamusoro emambo vomudobvuma murongo munhu pare zvino nezvino zvandiswenda basa ndiri papa ndanosanzawo ndinoziziva ndinopisa pare zvino handiswenda basa ndayembura ndiri papa ndashanda ndinoyeuka pandikasidzirawo ndinosumudzirawo handisi kuramba aiwa isa handisi kuramba ka isusu kuno kwamambo tinopanga 21 days hongu ndinotenda because apa pakanonzi rusambo $400 tetautatsira kuti hatisi kuti bvisa yese rusambo takutatsira kuti muione something musi wa21 musi wa22 panext dare yokuratidza kuti uri kuningirina mukadzi wako wakuenda naye mangwana wakunotanga kusunza kutsvaga basa asi hatisi kuti endai munotema huni kumauko kuti muwane mari dzekuita sei ipapo tinobva tatokusungai anatema huni kana kuningirina musi wa22 pamunodzoka woyo wakabata something chokuratidza kuti at least kana iwe tezvara vanoita sei vanoona kuti aiwa nguva chako haasumboda bonde chete asi ari kuita sei ari kutomboonawo kuti ane zvaanoitawo sorry ko vanenge vachine chekudzokerera ndokunge ashayaka pamwe achanowanawo cheuiri zvondonouya rinouyairo vanenge vachadzoka kudzoka kumusi wa22 aiwa kuno kwamambo mari yako tisitato vai vanyai vavo saka kuno vanenge vakuuya nemari yekusvikira apedza tisitato vanyai apasi uyoyo atosubstitutwa mari tisitato vanyai vake saka yapere pachine chimwe mambo mochirayira vanavo kuti vanogarisana mune zvakanaka pandinhu washamwari wabva unotaura nemukadzi wako zvawakanga wamutenda tazvona kuti hapana nyenge iripo kungotadza kuwirana mumba mbedhumina zvawataura zvese tazvona kuti hazvisiri nawabva kuno motinogara nemukadzi wako mogara zvakanaka iwo mukadzi zvatisi kureva kuti pamwe ungangoti handisi kudai pasina reason pano zvokuti motaurirani nemurume wako zvauri kurambira wakamutaurira zvine reason haambokunetsai sokudanako maita kare maito kuti ifoni handisi kumborara iwo hupo wakarara muchinyeverana ndofana kunodi muchinotaurana iko muri vanhu vairi murume nemukadzi zvakaimbwa zvekunzi noimba yavakataiwa okare taimboita sei rudo rwakare rwakaendapo rudo runodi runovandudzwa iwe murume unovandudza rudo kumukadzi wako iwe mukadzi unovandudza rudo kumurume wako tinoziva kuti hausi kushanda mazuva ano hazvirevi kuti kuenda pamurume ndokushanda muri pamusha ipapo munoona zvamunoita kushanda zvinokupai mari atezvara havana kuoma maningi unoudi kuibhadhara mbichana kana wangowana tongoti mutobvira deti musi wa22 unoyomba unenge wawana napo apa tina kupomesera zvatinoita vamwe nokuti muri kuwirirana tinoita ati musi wa22 yanayo yese zvakanyorwa panapa 400 but tatoonotsvagosakutii zvokurangirwa kuti ezvara vari kuita sei kana makubva kunoku mopfuura nepanyava kamutenga kahurudeni munyatsonofurayirwa namadhamu
kutichengetedza. Vashavani. Ari, ana Vashavani.